bei mukasango ako kainge kari padhuze nekrawa ravo. Takati tati fambei takabva tazosvika pane imwe nzvimbo apo painge paine majuru ainge achangotanga kuumba churu. Ndokubva tazonokwidibira mbiya iyoyo. Ndakatanga ndaisa kapepa kaya ako kainge kakanyorwa zita remudzimai wangu pamusoro pekachuru ako kainge kachiumbwa nemajuru aya. Mushure mekunge ndaisa kapepa kaya pasi ndo pandakabva ndazokwidibira mbiya iya. Kukwidibira kwandainge ndakaita mbiya iyoyo, hanzi kunyange mudzimai wangu akazobata kuti ndainge ndichiita zvechihure, iye aizoshaya simba rekuti ange achizondibvunza. Aizongoti pose paanenge achida kufunga nezvenyaya iyi obva angonzwa achingobhoyekana. Mukoma ndadzokera, inini nemukadzi uya wabhururu wangu takadanana kusvika pachinzvimbo chekuti mukadzi uya wandainge ndichidanana naye wabhururu wangu akazobatira pamuviri. Zvakaitika ndezvekuti takatanga tichamboshandisa maprotector. Dzamara mukadzi uya azoti kwandiri izvo zvekushandisa maprotection zvainge zvava kumubhohwa, plus iye ainge achiti pose patainge tichishandisa maprotection aibva atanga kubuda tumwe tumapundu twainge twakaita rashi, so saka akabva ati ainge aine allergy nemaprotection awo atainge tichishandisa. Saka takabva tazoregedza kushandisa maprotector iwawo. Takazoti tatanga kusangana pabonde tisingashandise dziviriro. Iye akabva ati aitova nefamily planning yake iyo yainge akabayirirwa iya inonzi Jadel. Saka haana kana kumbogara afungidzira kuti angabatira pamuviri just like that. Asi sezvisinei mukoma akabva azobatira pamuviri. Mwedzi wacho iwoyo waakajambira kuenda kumaperiods ndo paakabva azondizivisa kuti zvaainge achinzwa munyama dzake zvainge zvichirakidza kuti aiva munhu ainge abatira pamuviri. Ndakabva ndamuti zvino uchaita sei, wobvisa here nhumbu iyi? Akabva ati no, zvekubvisa nhumbu ainge asingazvidi because aiva nevamwe sisi vake avo vainge vakafa vachizama kubvisa nhumbu, saka ainge achitya. Ndikati zvino toita sei? Akabva ati zvainge zvisinganetsi sezvo mazuva awo ainge akamboenda kunoona murume wake kana kuri kunzi akazokwanisa kunyatsokuronga madates acho aikwanisa kuzopindirana nemadates iwawo awo aakaenda akabva anosangana nemurume wake pabonde. But iye she was 100% sure kuti nhumbu iyi yainge iri yangu. Zvino mukunoronga iye akabva ati kwandiri ndakachengeteswa 150,000 rands nemurume wangu. Mari iyi iri mubank ende ndiri kufanira kuti ndinge ndichichengeta mari iyi. Mushure mekunge tachengeta mari iyi, murume wangu ari kuda kusiya basa uko kubasa kwake uko kwaari kushanda. Saka iye akanditi kana taunganidza mari yedu, kana tazoona kuti mari yedu iyi yawanda, tobva tazotenga zvedu kombi yedu. Kana kuri kunzi tikakwanisawo kuwana kombi yakachipa, tobva tazotsvaka nechingoro, tobva tazotanga kuita zveumalaicha. Zvino dambudziko ravapo nderekuti neizvo zviri kuitwa nemurume wangu zvekuti ari kupota achiita gumbo mumba gumbo panze, handidi kuti ndinge ndichizounganidzira umwe mukadzi asina kumbogara aona kutambudzika kwangu upfumi. Zvino murume wangu haasi kuzviziva kuti mari yose iyi iri mukadhi yaakandipa kuti ndinge ndichichengeta. Nditoriwo nemamwe maplans, asi maplans awa ndiri kuda kuti ndinge ndichizomaita newe because now that wandipa pamuviri, kana kuri kunzi ndikazokuzvarira mwana, it means kuti iwewe neni tinenge tichifanira kuti tinge tichizorongera mwana wedu uyu watinenge takazvara, because kubva zvandakakuziva ndakaona kuti uri munhu wekuti unokwanisa kugarika naye even though takazosangana zvedu mumasituations asina kunaka, but mumwoyo mangu ndakaona kuti I think kana kuri kunzi tikaronga tose tinokwanisa kuzotosvika kure.
Izvi mukoma zvandakaudzwa nemukadzi uyu ndakabva ndaona sekunge zvainge zviri zvinhu zvainge zvichirema, asi nekuda kwekuti minamato iyo yatainge takapiwa namadzibaba vaya, minamato yekuti kana ndega ndainge ndichitoona kuti minamato iyoyo yakashanda, because dzimwe nguva mudzimai wangu aikwanisa kutondiona ndakamira kana kuti ndakagara, ende magariro atinenge takaita inini nemukadzi wabhururu wangu uyu magariro ekutoti anenge ari very suspicious kuti vanhu ava vanenge vanorarana chete. Asi zvose izvi mudzimai wangu kunyange ainge achizviona, hapana kana chimwe chituku zvacho chaainge achimbofungidzira. Mishonga inoshanda mukomanashi iriko, sezvo inini nemudzimai wangu tainge tava kungoitira zvose izvo zvatainge tichiita tiri mumba memudzimai uyo wabhururu wangu. Takazotosvika pachinzvimbo chekutoti umwe musi takazotorara tiri tose pamubhedha iwowo, mubhedha wainge uchimborarwa nabhururu wangu, asi mudzimai wangu ndiye ainge ari pakati. Asi ine normal condition mukoma, handifungi kuti kune mukadzi aikwanisa kuzvitendera izvo zvakaitika usiku ihwohwo. Zvadaro mukoma, patakaona kuti minamato iya yainge ichishanda pamudzimai wangu, takabva tazotanga kumutorera advantage nekuda kwekuti tainge takakwidibira zita rake rakavharwa nembiya. Ende mukoma, mudzimai wangu ainge achingoti chose chandinenge ndamuudza aibva angobvumira mudenga. So ndakabva ndazoudza mudzimai wangu kuti ndainge ndichida kuti ange achimboenda kumba kuti aende kunodongorera mwana. Iye akabva ati painge pasina kana chainge chakamboshata. Ndokubva azodzokera kumusha. Akati aenda kumusha kuya mukoma, akambonogara zvekutokanganwa zvekuti murungu akatanga achabvunza dzamara murungu azongoneta nekubvunza. Zvino mudzimai wangu akati agere kumusha ikoko, inini nemudzimai wabhururu wangu takabva tazotosara tava vanhu vekuti tainge tava kuita zvatinoda. Takatosara tichitotamba mama nadhedhi, uku nhumbu iya mukoma yainge ichingokura. Bhururu ainge audzwa kuti pamuviri apo painge pakatakurwa nemudzimai wake painge pari pamuviri pake. And at that time uyu mudzimai akazova mudzimai wangu ainge akandiudza kuti kunyange karekta yabhururu wangu yainge yava kutochinja kubva paakaudziviswa kuti mudzimai wake ainge ava nepamuviri. Then one night mukoma, takati tiri pakati pekugadzira rudo, ndipo mukadzi wabhururu wangu paakabva azonditi ndeye kutarisa, akabva ati, ko haudi here kuti ndinge ndichiuraya murume wangu? Ndikati, kuuraya murume wako sei? Akabva ati, ndikuda kuti unge uchindibatsira kuuraya murume wangu. Nyaya iyi mukoma takamboitaura, and each and every time aiti kana akataura neni panyaya iyoyo yekuti aida kuti ndinge ndichimubatsira kuuraya murume wake, ndaibva ndati izvozvo handizvikwanise, because zvivindi zvacho mukoma handaimbofungidzira kuti ndingaita zvivindi zvekuti ndingasvika pachinzvimbo chekuti ndinouraya bhururu wangu apa ndichimuurayira mudzimai wake. Asi vanhukadzi vane power, ende ainge achiziva mapressure points ekuti akandibata pakati nepakati, kunyange nyaya iyi ndisingadi kuinzwa. Ndakazotosvika pakutomubvunza kuti saka iwewe kana uchida kuti ndinge ndichikubatsira kuuraya murume wako, uri kuda kuti ndikubatsire nenzira dzakaita sei? Ndo paakabva azondiudza. Saka nzira dzacho dzaakandiudza mukoma, ndakabva ndaona sekunge zvainge zviri nyore kuti tinge tichibatsirana kuuraya bhururu wangu uyu, nekuda kwemari plus mwana wangu uyo awa ainge akatakura. Ndakabva ndabvuma, because mari yacho yaakandirakidza iri mubhenki ravo ndakaona kuti imari yainge yakawandisa zvekuti kana kuri kunzi ndainge ndichida kuunganidza mari yainge yakawanda kudaro yaizotonditorera makore nemakore ainge akawandisisa. Ndo pandakabva ndazobvuma kuti ndinge ndichimubatsira mukadzi wangu uyu kuurayisa bhururu wangu. So mukadzi uyu akabva azondiudza kuti pane pamwe paainge akambodzokera kumusha kuzimu. Mushure mekunge adzokera kumusha
akabva azotora dzimwe nhamba hanzi dzevamwe sekuru ava hanzi vainge vakadanwa nachief nasabhuku wekumaraini kwavo kuti vange vachiuya kuzobata varoyi munharaunda yavo, because hanzi kunharaunda kwavo ikoko varoyi vainge vanyanyisa kunetsa. Saka akabva anditi ainge akakwanisa kuwanawo mukana wekuti ange achitora nhamba dzasekuru ivavo. Akabva anditi ainge achida kuti ndinge ndichienda kunosangana nasekuru ivavo, but mukuita zvose izvi hapana munhu wandaifanira kuti ndinge ndichizivisa. Then akabva azonditi mari yaaikwanisa kundipa kuti ndinge ndichienda kunoitirwa matare awa hanzi yainge ichikwana iyo kuita 10,000 rands. Ndokubva azotondirakidza mamessages awo acho aainge akatumidzirwa nasekuru ivavo, because vaitorakidza kuti vanhu ava vainge vatova nenguva yakati wandei vachingotaura zvavo in the background. Ndakati ndichinotarisa chat history yacho ndakatoona kuti mukadzi uyu akatanga kutozviplana apo paakabata kuti murume wake ainge ava kuita zvemaboyfriends, ndo paakatanga kuplana nhau iyi. Ndakabva ndazobvuma mukoma ndokubva ndazoperekedzwa neuyo ava mudzimai wangu kuti ndinge ndichienda kunobata matrack avo anoenda kuZimbabwe. Ndokubva ndazoenda zvangu kuZimu ndikaenda kumusha kwasekuru vaya. Ndakati ndichinosvika pamusha pasekuru vaya ndakabva ndazoona kuti sekuru ava vainge vachirapa zvekurevesa, ende mukunorapa kwavo sekuru ava vainge vachishandisa rimwe glazi ravaishandisa pakurapa. Mukoma ndakati ndichinopinda mudare muya sekuru vaya vakabva vazotanga kuseka, vakabva vandiudza kuti vainge vandiona kubva zvandainge ndakapinda muZimbabwe, vainge vakandiona ende vakabva vaziva zvose izvo zvandainge ndichida kuti vange vachindibatsira nazvo. Sekuru vaya vakabva vati, une zvivindi muzukuru, shuwa here kuti wapikira kuuraya bhururu wako uchimuurayira mari yake? Wapedzazvo ndaona kuti uri kutoronga kutotora mudzimai wake ka iwewe. Ende vachitaura zvose izvi mukoma vainge vachitoseka zvavo sekuru ivavo. Ndakabva ndavaudza kuti sekuru zvainge zviripo ndo zvainge zviripo, ende ndainge ndisina kana chikonzero chekuti kana kuri kunzi ndikazobvunzwa nevanhu kuti ko zvose izvi zvandakaita ndakazviitirei, mhinduro yacho ndaisazokwanisa kuiwana. Asi chandingangoti chandainge ndichida kuzviitira inhau yekuti uyu mukadzi uyu ainge abatira pamuviri, ende ndainge ndichizamawo kuti mwana iye uyo achazozvarwa ange achizokwanisawo kuwana kaupenyu kanenge kari nani, sezvo amai vake vainge vandirakidzawo kuti vaiva nemazimari awo ainge akawandisa, ainge ari muakaunti mavo, mari yekuti kunyangwe kuzviroto zvangu ndainge ndisina kana kumbogara ndakarota kuti ndingakwanisa kuonawo mari yakawanda kudaro yakaungana pa one place. Sekuru vaya vakazoti vachindibatsira vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizodana zita rabhururu wangu. Saka ndainge ndichidaidzira ndichiti Mike huya, Mike not his real name, kusvika bhururu wangu uya azouya mumba umo matainge tiri. Akati achinopinda mumba muya matainge tiri, handizive kuti sekuru ava vakazokwanisa kumugona sei, because akambotanga achanzvenga dzamara vazokwanisa kumuvharira mune rimwe bhodhoro rainge rakaita reglazi, so vakabva vazomuvharira mubhodhoro. Handizive kuti akakwana sei mubhodhoro imomo maakavharirwa nasekuru vaya. Saka akati avharirwa mubhodhoro muya, sekuru vaya vakabva vati kwandiri, o banga iri ndiri kuda kuti unge uchinongedzera banga iri pabhodhoro, asi unofanira kuti uite zvinhu izvi wakatsimbidzira banga iri pabhodhoro uchimuudza Mike uyu kuti uri kuda kuti ange achizofa sei. Saka mukoma ndo zvandakabva ndazoita. Sekuru vaya vakati varadzika bhodhoro riya pasi ndokubva vanditi ndinge ndichipfugama ndakatarisana nebhodhoro riya. Apa ndakabata banga riya ravainge vandipa muruoko rwangu rwekuright, ndokubva ndazotsimbirira banga riya pabhodhoro paya. Ndikabva ndati, iwe Mike uri kundinzwa here? Iwe Mike, izvi ndo zvandiri kuda kuti zvinge zvichiitika kwauri. Awa ndo mafiro andiri kuda kuti
unge uchizoita iwe Mike, unozviwa here iwe Mike? Pose apa ndainge ndakatsimbirira bangaria pamusoro pebhodhoro. Ndakabva ndaudza bhururu wangu uya kuti ndaida kuti ange achizorohwa nezvinhu zvasekuru apo paanenge achidhiraivha. Sekuru vakabva vati minamato nemhiko dzangu idzo dzandainge ndaita dzainge dzagamuchirwa naNyadenga. Sekuru vaya vakabva vati mhiko dzedu dzainge dzapera, saka vakabva vandipa mimwe midzi iyoyo mukoma yainge ichivava ichiita sekunge yainge iri midzi yegavakava. Vakabva vanditi ndichibva pamusha pavo dzamara ndichinosvika kuJoni handaifanira kuti ndinge ndichiisa kana chituku zvacho mumuromo mangu. Chandaifanira kuita ndechekuti pose pandinenge ndanzwa kuti ndaziya nenzara, ndaifanira kuti ndinge ndichitora midzi iyo yavainge vandipa. Then kana ndatora midzi iyoyo ndobva ndazotanga kutsenga midzi iyoyo. Then mukoma ndo zvandakabva ndazoita. Apa midzi yacho yainge ichivava, kamuvaviro kacho kainge kari kamuvaviro kaya kanoita gavakava. Ndo pandakazoti ndasvika kuJoni, bhururu wangu haana kana kuzomborarama kwenguva yakareba ndokubva afa. Saka ndakati ndasvika, sekuru vaya vainge vandiudza kuti zvinhu zvavo vainge vakazvisengedza kumusana kwangu, ndokusaka vainge vasina kunditendedza kuti ndinge ndichidya munzira. Ndichinosvika kumba, mukadzi uyo ainge ari mudzimai wabhururu wangu, zvinhu zviya zvakabva zvazobva kumusana kwangu ndokubva zvaenda zvikanogara kumusana kwake. Iyewo paakazoenda achinoshanyira sawira wangu uyu, zvinhu zviya ndopa zvakabva zvazotanga kutevererana nabhururu wangu, kudzamara zvazomurova one day achidhiraivha ndokubva azongoita accident zvekuti vanhu havatombonzwisisi kuti ko munhu uyu ainge achifamba speed yainge yakanaka chaizvo. Chii chakazoitika kuti ange achingobuda murodhi? Mushure mekunge abuda murodhi ndokubva atonorovera pamuti, ende paakanorovera pamuti kudaro ndo kwakabva kwazova kuparara kweupenyu hwake. Chisingazivi vanhu ndechekuti akarohwa nezvinhu zvasekuru vaya, zvinhu izvo zvavainge vakamusana kwangu zvikabva zvazoendawo zvakatakurwa nemudzimai wabhururu wangu uyo panguva yacho paakaenda kunoona murume wake. Zvino bhururu wangu uyo akati afa kudaro, mudzimai wabhururu wangu akabva azonyepera hama dzemurume wake, achidzinyepera kuti mari yavainge vakachengeta yainge ingori 15,000 rands. Inini ndini ndakatomuperekedza mukadzi wabhururu wangu uyu kutoti tinge tichienda kuno withdrawa mari iyoyo. Mari iyi takatoenda tikatono-withdrawa pabranch repane imwe ABSA. Mushure mekunge tatora 15,000 rands iya ndo yaakabva azorakidza hama dzemurume wake achivanyepera kuti ndo mari chete iyo yavainge vakachengeta, asi kadhi rimwe riya iro rainge riine mari akabva azondisiyira akanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizorichengeta. Akazoti achibva kumariro ndokubva azodzoka tikakontinya zvedu, iye ainge achingoshanda. Iniwo panguva iyo yekuti uyu mukadzi wabhururu wangu ainge ari kumusha achichema murume wake, mudzimai wangu ainge adzokawo kuno kuJoni. Izvi zvakabva zvazopa mukadzi uyu wabhururu wangu hasha dzakanyanyisa zvekuti ainge ava kungoti chose chinenge changoitika pabasa aibva atotanga kutopopota nekutomudhurira mudzimai wangu. Ukuwo mudzimai wangu ainge asingazivi kuti why is it uyu mukadzi uyu ainge ava kungogara ari munhu wemamudhu. Chaainge asingazivi mudzimai wangu ndechekuti ainge atova pabarika raainge asingazivi. Takararama kusvika mukadzi uyu wabhururu wangu azozvara mwana wedu musikana, asi mwana wedu uyu wekutanga watakazvara tose anongofungidzirwa kuti ndewabhururu wangu asi ari mwana wangu. Ukuwo tainge tobatsirana kuunganidza mari, asi kuunganidza kwatainge tichiita mari inini nemukadzi uyu wabhururu wangu
zvinhu zvainge zvisingazivikanwi nemukadzi wangu. Dende rose iri mukoma rakazongobatwa neumwe munin'ina wemukadzi wabhururu wangu. Ndiye akazozviziva kuti ndainge ndava kudanana nasisi vake, asi akazongochengetedza secret iyoyo. Nanhasi hama dzemudzimai wangu uyu dzinochengetedza secret iyoyo, asi chavasingangozivi ndichocho chekuti titori nemishonga iyo yatakabata kuti zvose izvo zvakazoitika zvinge zvichizoitika. Saka takati tadhonza about 8 months ndokubva azoti kwandiri, saka inini ndini ndakapusa, ende ndakapusa chaizvo. Ndakabvuma kupusiswa newe because wakanditi ndinge ndichiuraya wangu murume, iwewe wako mukadzi ari mupenyu. Mukoma, takamboita kanguva tichingonetsana, then dzamara ndazobvumawo kuti wanguwo mudzimai ange achizoparara, because uyu mukadzi wangu uyo wandigere naye pari zvino ainge ava munhu wekuti zvimwe zvacho zvaainge ava kuita kana neni ndainge ndava kutotya kuti zvichazogomisidzira zvazotimakisa, zvekuti kunyangwe mudzimai wangu uyo akazoshayika paiva nemimwe mishonga iyo yatainge takashandisa, but zvimwe zvainge zvava kuitwa neuyu mukadzi uyo wandainge ndichidanana naye ndikazvara naye mwana in secret, zvinhu zvainge zvava kutondinyadzisa. Takati tadhonza kudaro mukoma ndokubva ndazobvuma, saka ndabvuma kudaro. Umwe musi takabuda zvedu tichingoita sekunge umwe noumwe ari kuenda kwake, ndokubva tazosangana pachinzvimbo apo pataiwanzokusangana. Tasangana kudaro takabva tazofonera sekuru vaya. Sekuru vaya vakabva vazotiudza kuti pane zvimwe izvo zvataifanira kuti tinge tichizoita, asi inini ndaifanira kumeka sure kuti panenge pachizonzi mudzimai wangu anenge azotisiya aifanira kuzoshayika ari kuZimbabwe, not ari kuJoni, because hanzi vainge vachida kukasika kuti vange vachizotora mweya wake kuitira kuti asazopfuka, vachiti ivo mushure mekunge uyo murume uyo vachinditi sawira wangu uyo wekushayika muaccident, hanzi zvinhu zvavo zvakatambudzika zvikuru sei kuti zvinge zvichizodhonzera mweya wabhururu wangu zvichibva nawo kuSouth Africa kuti unge uchizouya pamuzinda pavo. Ivo kutaura kwavo vainge vachiti kana vakatora mweya wemunhu vanobva vazougadzira kuti unge uchizoita chikwambo icho chavanozotengesera vamwewo avo vanenge vachidawo zvikwambo. Tafonera sekuru vaya mukoma, vandiudza mhiko idzo dzandaifanira kuti ndinge ndichiitira mudzimai wangu apo paainge achiri kuno kuSouth Africa. Ndakabva ndazomuitira, ndikabva ndazomuteera muteyo uyo wainge uchizomubata kana kuri kunzi anenge azosvika kumusha, ende ndakabva ndazomukurudzira kuti ange achienda kwavo chaiko ikoko uko kune hama dzake. Akazoti aenda kumusha kuya mukoma, akati ari kurwizi vainge vakatoti one day vari busy kuwacha. Vanhu vanotaura ivo vanoti hanzi pamusoro pemvura pakangoita sekunge painge parowa nerainge rakaita kunge danda. Mudzimai wangu ndokubva atotorwa nemvura, akabva azotoita chinguva chakati rebei vanhu vasingakwanise kumuona, ndokubva azopapamara pamusoro pemvura. But paakazopapamara pamusoro pemvura dumbu rake rainge rakatozara mvura. Ndokushayika kwakaita mudzimai wangu. Ndakabva ndazoendawo kumariro kwemudzimai wangu, asi ndichidzoka ndokubva tazoenderera mberi zvedu nerudo rwedu. Kudzamara tazotoroorana, asi hatina kuroorana zviri open, ndezviya zvekungotumirawo munyaya muchivande zvisingazivikanwi nevamwe vanhu vakati one day. Hatina hedu kuzotenga kombi iya iyo yainge ichida kutengwa nabhururu wangu, asi takazotenga stendi yedu in secret. Now inini nemudzimai wangu tatova nevana vedu vaviri tichigere hedu muno muJoni. Kugara kwatakaita kuno kuJoni zvinhu zvedu kuzimu tinazvo, asi kuti tinge tichiita rudo rwedu pachena kuZimbabwe zvinotinetsei, kunyange zvazvo takavakirawo kune imwe nzvimbo yekuti hakuna kana anombotiziva, asi tinonzwa takapombonoka kuti tinge tichiita rudo rwedu. Vana vedu vose tigere navo kuno kuSouth Africa.
vedare ndo voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Hei, zvakangouma hazvo vedu we. Kana kuri kunziwo wakambochitawo partner yako kana kuti wakambochitwawo nepartner yako, please feel free to come to my inbox, then you give me your own story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.